ndosati mamuka imwe ndodzipeta peta mbanje ichi ndichipfuta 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 kusvikira manyanya. Then late number 10:10 pa ndosiya tora tombi chandasiya mangwanana dzobe dzekuna ayoyoyo aungati. Itsoka dzepatura ndizozandinowa kwenu hai ndizozandikaramba kwenu hai ve ndonova tsokutwava ungava kuti hambe na mapandanogwa nembanje ma ya imbanje ma imbanje kavunye hona ma kavunye hona tokupauka koupota ukava kupota ukava kunwa chinhu chantolo mbana no no zvokushavo fedza aya vatoseka zvo ndidzokuraita zvokuba ukaputa tsinga baba ndatakwa nembanje